Anoti ndasimuroda ndakamupisira bhaundi nefoja, akandituka, akandishaudha zvisingaiti. Ndikasara chine mudzimu wacho, akandiudza kuti ndimuroi, ndiwouraya nyoka inonzi ndara futi ye. Wazvinzwa zvachitaurwa? Asi ndinopokana nemashoko ekuti ndakava kushaudha. Ndinopokana nemashoko ekunzi ndakavashaudha, anzi ndakauraya ndara. Handizive izvozvo, asi kuti vakandipisira bhani zvishuwa, hongu, bhani vakandipisira. Hazvina kutanga vakupisa bhani checho, vakatanga kupisa dzimba. Chimbotsanangura tione pabhani. Pabhani? Rakatsva sei? Pabhani ndingati handisiri nda ndiri kubhani, kwakune vakomana vanga vachipisira bhani. Saka rakapiswa usiku, past 12 dzeusiku. Vakaonekwa here? Vana vacho vakanga varipo, vakati vakangoona munhu achimhanya achienda pamusha pavo. Havana kuziva ndondiri. Chakazoita kuti uzive kuti vapisira bhani chii? Nyaya yekuti vakatombondipisira futi dzimba. Makatongwawo here? Mati? Makatongwawo? Ndakaenda noripota kupolisi. Ikazoperera kuti? Mapurisa. Mapurisa akaita vabhadharwa bhani rako rakapisa? Aiwa, bhani havana kuitonga. Vakatonga yei? Bhani pavakauya, piswa bhani, pavakauya mapurisa, vakabva vanoti vachida kuendera marongedzo, vakabva ona havana asa vanhu vava makuru, vakabva vavareverera zvikanzi panguva yatsva bhani ndanga ndinawo, saka havana chavakashandisa. Yekuti isusu pavakapisa dzimba dzako iwewe, Izvozvo. Ndivo vazobatwa nemhosva yekuti ndivo vapisa bhani, vakabatwa sei? Patsanangura. Vakaonekwa here vachipisa dzimba, kana kuti vakaita chimwe chiitiko chinoita kuti imba dzitsve? Padzimba pakanga pana witness anga aripo, pane ambuya vangu ini kamwana kacheche, vakatsanangura kuti vakaona marongedzo adzimai vavo vachibatidza dzimba. Ndakanga ndisipo futi pasi, dzimba dzakapiswa masikati. Chamakanyanya kutadzirana chii chekuti vasvike kusvike pakupisana dzimba kana nemabhani? Chamakatadzirana nababavo chii? Manzwiro andakazviita inini, vachitsanangura ivo, vakanga vakundidzinga pamusha. Ini ndakanga ndichigara paploti yangu, ndachigara. Saka ndakagara kudaro, zvikachinzi wazotenga chigayo, saka inini kundibhadharisa chigayo, wakundichibva panapa, mukanonoka kubva pano kusvika mangwana, tikatidza dzimba kupisa. Achitaura newe makatarisana? Saka kana padzakazongotsvawo dzimba, ndakakuda shuwa, padzakatsva dzimba kwanga kune ambuya vangu ini, ndo vanga vari vamba vakangotsanangurwa vachidaro, vakaona vachibatidza. Masikati? Masikati machena vakatsva dzimba. Saka pabhaundi. Saka ambuya vacho pane mumwe vakazombotaura kuti one ava ndovapisa dzimba? Ah, ndingati vaona dzimba dzichitsva kudaro, vakabva vatakura vamwana vavo vana kacheche, vachiuya kwanga ndichishandira ndini. Ndakazongohakana kutsanangura navo ipapanzi, nekuti ndakangotanga kuva ndindokumhanya ndichiona ndikuita. Vari kunai? Vari kumadzi. Mangwana kuvaudai. Ah, zvakadaro ndinokwanisa kuvadana. Naudai kufamba. Ko nyaya yendara yamukutaura baba, tipei munonyatsotaura zvakafamba sei? Vakatsva Ndara, ndara. Zvinokuuraya nyoka uyu. Zvakauraya sei? Vakaona, vana vake vakaona nyoka iyi ichibata chidzvinyu usiku. Vachibva Pake here? Pabhaundi pawaipisa foto, ubva waibata, ubva waiuraya, ubva vachibva vatora marashe pabhaundi, ubva waipisa. Angaziva sei kuti indara? Takazoiona. Yacho? Iyo yapiswa. Ainge sina kutsva zvekuita. Neukuru hwamunahwo, munoziva ndara? Takanzwa vamwe vachitaura kuti ndara iyi. Kufamba nemashoko. Mamboiona here ichifamba? Tanga tisati tamboiona. Uye makaiziva sei kuti iyi indara? Takazonzwa vanhu. Yakatsva. Indara. Dota. Iyo yazo. Dota. Nhau yayo. Ndakanga murume anga uyu murume abva kwakuseni Ndakuridza bani. Uyu abva atomhanya mapurisa abva aripota kuti tawanda apisa bani. Mapurisa ndakaona agoyana 9 o'clock. Ndakati a tawanda uyu ari musoko ndarara nayo bani. Mapurisa akabva aenda nayo kutsvakwa bani yakabva yaita se yakabva yapera. Touya iri kunzi ndara takadaidzira vanhu vemuoni zvirija vakauya pakapano varipo vako vakati a iyi ndara yapisiwa iyi taona bvimba ripi indara inokai ndo matauriro azvakaitawo chief. Ini ndara muupenyu hwangu ndakaiona kamwe chete 75 tiri mukipi. Paziso mhosva dzakaona. Makati Uyu yakauraya ndara. Yakafira pabhani paisira. Ndiyakunyepera futi kuti yakapisa. Nhau yake yokuti iomba vakaenda kukoti ndokunga vaita kana kuti 5 months vachiendesana kukoti. Haisitapera. Yakatopera. Yakanzi Uyo akanzi sende henyu hamuna mhosva nekuti matsananguro aakaita akati hamuna mhosva tenda henyu kumba taona pasina kumboka pano. Munatswana newitness yenyu. Witness yenyu yakaudzana vangani? Akaudzana vangani? Panguva yakaitika izvi vakatozozara nekuchimbirana. Akutopinda witness yenyu yakaudzana vangani kuti bhani kutsva kuti yapiswa Baba. Ndingati handina wandakaziva nekuti ini pandakangoona moto uchibvira ndinotanga kuti Aiwa. tsanangurira vanhu. Akupindura zvanzi watino witness yakaona yakazara chikuudza yakaudza vanhu vangani kunze kwako iweyo ndozokubvunzwa namambo. Ndingati kunze kwangu mapurisa aingozvitsanangura mapurisa yakanga awaona. Tiri isusu iwewe uyani witness padzimba dzako newitness vakomana vaipisa fodya ndokuti nyaya yako tigone kuitaura nezvayo tichinyatsoona kuti iri kubva kupi iri kuenda kupi nekuti nyaya dzako uri kuisa mawitness. Pamusoro vedani ndinoti nditsanangurewo panyaya yendara. Ini chaakundishamisa ndechekuti ndara yakake chipiri gore remashure futi akaiuraya mumba make murume uyu ndobva azoiuraya futi pabhaundi apa. Ini ndiri mudzimai wababa. Mumba make makashedza. Vaitotandara nevavo vachinwa doro, vaitotandara nevavo vachinwa doro nemuzukuru wedu. Mwana akanga akarara mumba ndopavakati a mwana ari kunetsa kurara vachizopinda pamuye ndopavawana ndara iri pasaidi patsagari hupfu ndobva watoiuraya. Avachizoya vadzimai vacho toti asisa muda kunzwa here kumba kukauraya ndara inisintarisandaiona muupenyu hwangu ike kuzouraya futi pabhaundi yakakatwa kechipiri. Murume yakaiona. Ya vakatoiona yekutanga yacho. Kekutanga. Kupisa zvake. Kekutanga here? Kokutanga. Kechipiri. Kechipiri hauna kuiona. Hauna kuiona, vakangopisa, vakangouraya bvapisa. Madaka enyu abvira kupi? Daka iri rakabvira pakuti uyu akanga akunetsa mhuri dzangu pabi pamusha maona ndopane kamuti ashamwari kana zvinhu zvakunetsa mhuri dzangu iwe chisungwa uende maona. Alright, tinokuona mutwano newitness. Akamutaurana kwakanaka. Hamufuni kutaurana kutaurana pachenyu kana kwakanaka. Taurana kwakanaka changamire asiwo ndovasinganzwisise izvozvo takagara vakazobudiwa vakaenda asi vakasiya mbiya vakatsirika mubhaundi momatizoti chii chavakasiya vaita mubhaundi. Mbiya. Itorimo mubhaundi ava tikatowashedzawa. Ndakatsvairo mutone mbiya izvose. Mbiya yedhaga here? Yedhaga. Yekumasowe. Kumasowe. Pane munhu akupenya dzimaona. Hakuna. Kuna munhu anorwara. Masowe. Hakuna. Pane munhu ashaya mari yake. Saka wachiita munhu. Endai tikuona mutwana iyi tozotaura nyaya dzacho dzese. Batei. Patson Chisora.